iwewe you are next to devil, Satan. Meno kuti mayako ndokwani wakabara svina yakaita seiyoyi. Satan man. Nothing chapana kana development kuruda kuita development ipi yauri kutitaura kuti uchada kuzogara uchita develop uchingonyonganisa vana veZimbabwe vanga vakabatana kuita chinhu chimwe chete. Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvitinge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Nhasi hatisi kuda kunyanya kupedza nguva, rekedza tibva tangotanga pane zvinhu zviri kuitika kuchimanimani nenai nekuti ndozviziva kuti chimanimani kuri kuvhurwa hombe. Right. Chimanimani East MP Joshua Sako, a ZANU-PF member, stands accused by his own constituencies of deliberately ignoring the devastating illegal mining crisis unfolding in Chimanimani, forcing Chiredzi Central MP Blessing Ropafadzi Makumire of the opposition Triple C to step in and take the issue to parliament, a damning incident of Sako's leadership that draws sharp criticism from residents who point to his long history of avoiding those he was elected to save, dating back to Cyclone Idai. For the long-suffering residents of Chimanimani East, the iron is as bitter as the poisoned water flowing from their once pristine water rivers. Their own MP Joshua Sako has become notorious for turning a blind eye to the illegal mining catastrophe, tearing apart their communities. Yet now it is a politician, Blessing Makumire, from a different constituency altogether, who has finally agreed to take their fight to parliament. While Sako remains conspicuously silent, Chiredzi Central MP Blessing his vote to carry the people's anguish to the National Assembly, exposing a leadership vacuum so profound that deliberate locals have been forced to seek representation outside their own borders. This is not the first time Joshua Sako has found himself at odds with the very people he was elected to save during Cyclone Idai, one of Zimbabwe's worst natural disasters. President Emmerson Mnangagwa had to publicly defend Sako after he was aggressively heckled by his own constituents who blamed him for abandoning them during the crisis. Videos later emerged of Sako attempting to address artisan miners, only to be continuously jeered and rejected. At the time, MDC Secretary General Chaton Wende captured the sentiment on social media, stating rigging elections ultimately doesn't work. Sako being rejected by people who he is supposed to be leading. That the same disdain now echoes through the use of Chimanimani as illegal mining syndicates, including foreign nationals, plunder the Haroni and the Risitu rivers with impunity. Abakashata Pachimanimani wanetsa murungu ibhunu iroro. Anyway, zvekuti ibhunu ichi regedza tisene nazvo, but ndiri kuti sometimes pamunovhotera munhu pepe musanyanyise kubva matarisa kana kuti uyu munhu uyu kana kuti ane tumari anoita sei, nekuti mari yake yaanayo iye ndeyake nelife yake nekumba kwake nehama dzake. Zvinhu izvo munofanira kugara muchizvidzidza maZimbabweans. Pamunovhotera vanhu pepe, vhoterai munhu wekuti anokwanisa kuchinja nzvimbo yenyu, munhu anotumika, nekuti zvinhu zvenyika zvaari kuita zvaisi, it's not personal business rekuti unoti toda munhu ane mari kudhara as if ari kuda kuti itakshop yake ari kuda kurana achiisa mari dzemuhomwe make. It's not good way. Vanhu kuchimanimani vatambura vanetsekana. Nyaya iyoyo ndakainzwa ikatondirwadzawo, saka ndichinyatsoshaye kuti ndonyatsoitaurawo sei inini matauriro angu, but the good thing is that aiwa yazopindirwawo nayo parliament. Let's hope kuti kune zvichanotaurika zvinobatika iko kana kuti nyaya yacho ichaonekwa kuti ichagadzirisika, because akasike kutanga mukomana iye achingoiginwa kungopinda pabasa amene kuti vanenge vachiita ndere ichachiya kana kuti kungoti ndine MP otosvika kuparliament. Ma-issues ari kufambira ameno ndapi? Mambuya yese ari munigirikini muna Chimanimani munotoenda mondonzi mavhotera munhu iye shwa motovhota zvozvo zvazvadima ngwana. What is the reason? Why should I vote? Because ndo chinhu chakufanira kugadziriswa izvezvo panguva yatari. Usati wavhotera munhu mubvunze, why should I vote for you? Unondibatsira nei?
kana usina chaunobatsira nacho ndokuvhoterera mavhotsi anodhura unofunga kuti vhoti chinhu chidiki we vhoti rinokwirirwa ndege riri 1 munhu anokwira ndege kubva kuuk kuti ndikuenda kunovhota wotoona kunga chinhu chiri easy ichocho hachisi chinhu chiri cheap ichi chinonzi vhoti but kana uchinge wavhoterwa wakusiya vanhu vakumwa mvura ine mamushonga yekuti vari kungoita zvavari kungoita vachingoparadza marwizi because those guys they don't understand kuti environment yakamira sei vanongofunga kuti mvura inowanika matepi but at the end of the day hakuna kamatepi acho kuti anokwanisa kunge achisupply vanhu vese kudaro vanhu vanorarama nemarwizi iwayo vane zvipfuyo vanhu nemombe dzinomwa mumarwizi iwayo kubva kudhara it's natural zvazvo zviri kudhara kusi kumataundi kwakuti munongosvika mototi takutongobhogomora tichende takadai so muchiziva kuti vanhu vanoda dzimwe plan vane mamwe masources of water avanoiwana vanomawana kupi saka munhu anototi mombe dzacho achadzifidha nechi mvura iyoyo vamwe vanodiridza magadheni avo vanoita zvakasiyana siyana vanhu vekuti vanotorarama ndo maways ekurarama evanhu iwayo but iwo kana uchinge wakungosiya mazi China achingopinda achingoningina ipapo toti kuna MP aringe achiita nezvechiipa I'm very disappointed but anyways rekedza tibva timbodhiga mbijana pane zvinhu zvakaitika ku precap tapedza neprecap tobva tazonzwisana zvimwe zviri kuitika panapa nguva dzisati dzanyanya kuenda kure zvadzo right. Jacob Ngaruvume ane something chaari kutaura panapa chiri very important chatoda kuti tinge tichionesana ari kuti zvone I've been informed that Zvigananda are introducing their kitchen cabinet to President Ramaphosa of South Africa. Hezekiah wants to then show him the man earmarked to take over in 2030. That man is reportedly not General Chiwenga but Tagbrey. Bakaipa. And according to Wopo Chingono and other sources varotora kuti zvoni Ramaphosa akatogara tosimbisa kuti hakuna coup chaitwa kuZimbabwe kana manga makaitarisira itai zvenyu but South Africa nedzimwe nyika dzakakomberedzawo dzichange dzichiita se dzichi avoid that thing kuti chinge chichimeka sense kana chichazoda kuitika because last time if you remember pakanzi yaitwa yagara against Mugabe madays acho panga pari madays azuma akati agedza nditaura na President Mugabe ndinzi kuti vari sei but ndabawafonera pa phone ndakanzwa kuti he is safe because vanenge vauda kutopinda because chinoitika panonzi paipetwa kupa pa dzimwe nyika dzinotumira masoja adzo dzitoti makajaidzwa msiyai munhu zvinoitika futi izvo zvandide so I don't know kuti manje varuma vari kurongena zvipi chaizvo chavaronyazosimbisana chaizvo kwainoperera chako nyaya yacho kunenge kuchatinetsei but sekuvimbisa kwandaita handisuda kuramba ndakabayirira ndoda kuti tibva tangotora mukana unoyu tichiteerera kunzwa kuti ndezvipi zviri kutaurika panapa kana tichinge tapedza kunzwa tese zvamuchazoitawo neinformation iyoyo inandizivewo ndangota ndingokuzivisa izvi zvinenge zvitase zvichiitika nekutsviriridza vakomana musadaro musadaro ende handizivi kuti why kana tiri maZimbabwenzi tese tinenge chitora kuti tiri vanawo munhu mumwe but I think mweya watakabva nawo muhondo tanga tisaitaurasa wanga uchitaurwa namai ava kuti taibikirana mashizha omuriwo asina chinhu oiswa mudhiramu ongotsvetwa akadaro unonga shizha rake orya otomwa mvura zvakwana zuva radarika makomrades aya achigara ari pamwe chete vachigara mukembi imwe chete vaine chinangwa chimwe chete but munangarwa usadaro shamwana shuwa de kwakuri kusiri kuti pamhepo apa ini ndine rimwe randaikuudza munangarwa usadaro iwewe munangarwa iwe uri satani chaiye iwewe uri satani chaiye iwewe kana ukanzwa nyaya yataurwa namai ava ukaitereresa so ndobva ndazofunga kuti matamburire aiita vana veZimbabwe vari ikoko isisuwo tichitambura tiri kuno unoona nhamu yakaonekwa nevanhu veZimbabwe it's more like dei imimi makamagara takatagara tisina kana kutomboita zvehondo yacho. The reason why is because zvese zvacho zvese zvatakati tichinzi tiri kurwira kuti zvibvise zvadzoka kabisira nyaya iri kutaurwa naComrade
zvadzoka kabisira, hapana kana chisipo, hapana kana chisisipo iko zvinezvi. At least at the west zvatova wesi iko zvinezvi, zvava wesi, because nangwe vanhu vaiurawa nemabhunu hondo isati yatanga, vanga vasingaurawi muurayirwo wavari kuitwa nevanhu vatiri kuti ndio makomrades akasunungura nyika. I once said deno zvinhu izvi zvaizonzi zvinoitika zvaiitika otherwise kugeneration yechi7 kubva pavanhu vakaenda kuhondo, kwete pamuri imimi makomrades akagara mukati mearmy, makomrades akagara mupolisi, mese muri makomrades akanga ari kuhondo, makomrades ari mugovernment mese, makomrades ari papi mese muri makomrades akabva kuhondo. But at this short period, nhasi musati mafa, masvitsa nyika pakadai. Aiwa, varume musadaro. Aiwa, varume musadaro. Ofira munyaya yokuti uri kuramba chete corruption, saka wamuvengi iwewe uchibvuma, but you are a comrade. Are you a real comrade? But there is one question more. Are you a pure Zimbabwean? Iwe hausi muZimbabwean. No wonder why wakandovaka chikoro kuko. Iwe wakandovaka chikoro kumusha kwako iwe. Ende ndakabvako kumusha kwako uko, ndiri gonye driver kaini. Ndakasvikako kumusha kwako uko. Kune twane plan line rinonzi rokwa Munangaro. Go back to your country kana iwe unomwe wakaita sezvizvi mani iwewe. You are a devil. Satan. Ukuti handizivi kuti tingakuita sei. Imimi masoja mune problem. Because you are keeping on protecting this guy. Takarova nezvibhakira kudhara. This is no wonder why uchiita basa rokutengesa madrugs. Unoziva kuti uneva uchanhonga madrugs imomo, wobva wati ndio akunzi mamafia for ED. Iwe kubvuma kuita mamafia ari against macomrades wakanga uinawo kuhondo. You are a devil at yourself. I wonder unosara uchitaura pasi nemandu, but you are a devil. I am very angry for you. Kana paine Satan wazara munyika muno, ndiwe Satan Munangaro. Hakuna masatani wafamba. Satan unofamba netsoka mbiri, unongokondorora zvinhu zvinongonyonganisa chete. Hauna kana chawakavaka kubva pese pawakatanga kunzi wapinda mugovernment. Hauna chawakatanga chawakavaka. Zvinhu zvako zvese ndozvokungouraya chete, unongouraya chete. Iko zvinezvi mashona nemandevere havavonani pamusara pako, but iwe hausi mushona, hausi mundevere. That's satanic, man. We cannot say unopindwa naSatan, but ndiwe Satan wacho iwewe. I think you are next. Kana pamunoenda kumvura muchinopinda mvura dzenyu dziya muchienda kumasacrifice enyu ezvivi uko na devil, iwewe I think pazvigaro zvakagarwa nevanhu vari pano pasi vanotsika netsoka pasi kudai, vasiri ngirozi dzinofamba mumhepo dziri mureimu, iwewe you are next to devil, Satan. Mene kuti mai yako ndokwani vakabara svina yakaita seiyoyi. Satan, man. Nothing. Hapana kana development. Urikuda kuita development ipi yauri kutitaura kuti uchada kuzogara uchiita development uchingonyonganisa vana veZimbabwe vanga vakabatana kuita chinhu chimwe chete. Chiwenga ufira nhamo iyoyo kunzi iwe agubvuma kwemimi zvinhu zvenyu munongoita zvokumanikidzira inda. Why are you always forcing people to do zvinhu zvamunenge muchida kuita, to take the direction you want yourself? Why are you always, kana zvese zvamunongoita kunyange pama-elections hamuri kutaura kuti anokuita basa rokukuvadza vanhu, vanhu vanoparara? I don't think so, man. I don't think so, man. Ma-elections enyu acho anenge achingova okurwa. Wamuri kumboti mimi always
muchivhunzwa even nesadhaki, muchivhunzwa even neAU, muchivhunzwa neUN, muchivhunzwa nani wese, mune mutaura kuti maelections edu were very fair and free and fair elections. Nhasi maakubvuma, maakubuda kuti imimi maelections anoparadza, anenge achirwisanisa vanhu, maelections anenge achipedza mari. Which money yamuri kureva? Mari yacho ndeyamai vako here ipapapa? Kana wasarudzwa sacomrade, takasarudza nokuvimba, chigara apa unge uchitifambirawo kunoda kunosanganwa ku hatingaindi tese Zimbabwe yese, kana kutoti mangwana tachuza uyu. Dzimwe nyika dzinoti munosarudza munhu 1 ndiye anokumirirai. Takusarudza watova baba vedu iwe, futseke mani iwe unotaura kuti uri baba vani ke. Kukusarudza kwatakaita ikoko takatiita mistake, iwe ndiwo watova chamakonya. Wakazviendera kuchikoro here izvozvo? Wakaenda kuchikoro for that? Election, it was just an election yega. Election yatokusvitsa pakuita Mwari neelection. Wabva ipapo wakaenda ukanotrainwa kudenga here. You take yourself, you are now next to God. That's bullshit, man. That's very satanic. You won't believe kuti zvinhu zvakadai so zvinoitika. You always cheat us. You are cheating us every time towards the elections. Vana mujibha indai munonyoresa, indai munodai. But iwewe Satani, iwewe wakabva kupike iwewe? Why God makatipawo, makatirega kuti chipinda mumaoko esvina yakadai shuwa Mwari wangu ari kumusoro kudenga?